Okay. 1, 2, 3. Action. Oh, no. Ase wabanganya kanzuraje. Can be good. That's fine. Thank you. Okay. So, take 2 and this get tangitse. Right. Okay. 1, 2. Action. Tora phone yako. Pani chikushuta. What's that? Azuna so Let's go Buddha. Well, tangitse. Take 2. 1, 2. Wanga usikona kuti pari kushandirwa iri apa. Aiwa. Oh, correct. Unotaura kapa unoza kuti uno ore, tikuda correct. Yeah, I'm an international actor. Ndaita hasha because unozoona pari kushandirwa. Oye, zvanda tuita ndini. Yeah. Andikuona iwe uda kuti ubve neuka ndini. Saka bhegi riri apa roda kuti ube utore uri mbavha ndini. But sikano asipana kuzviziva kuti chi Tatora bhegi. Saka character yangu ndembavha. Imbavha yokutora uchinyamura. Obva watanga ujoga uchitiza. Saka ungotora bhegi chete. Ngatimborove kati iyoyo chete. Zvimwe zvichazodii? Kopa mari. Atotaura wapedza. Saka unenge wakagara pasi apa. Saka bhegi riri pasi apa. Asikana haasi kuzviziva. Handiti ndikumutora mashutsi panapa. Saka iwe uchatora uyo wenyawa here. Kati iyoyo wombojoga woenda. Tomerera ipapo handiti. Saka right. Wototanga. Enda unogara apa. Shamwari. Fastika shamwari. Uita sei? Okay, so take 3. Take 3. Hey, Andy. 1, 2, 3. Action. Right. So take 2. 1, 2. Action. Iwe, handuri mbavha iri. Saka obviously mbavha inorohwa. Dzokera uku kubei. Tangidzai. Hashi. Ida vakanyiwa. Handuri kurohwa uri mbavha. Tangidzai watadza. Ukendipi? Kokuenda kwebva mutora kuti munhu. Akoma director matora kuti munhu. No, ndaisati vade next time apa. Mira, don't know what. Uyatangidzai. Ko party yake toita sei? Tangidza shoot. Right. Action. Bava. Aiwa, zvisi zvokuekitezva muri kuita izvo. Aiwa mani ndisiye apo. Aiwa mani munoita komari yangu. Uda mari. Asatsoke mani. Tsoke mani. Tidi vanhu vasingagone. Komuna mapinza sei kuye asingagoni. Zvakubohwa mani izvo. Tsvakira vanhu vanogona kuacta mani. 1, 2, 3. Action. Don't forget to subscribe, guys. Like and follow everyone is link. Mongo follow vese tukisa. Kutora kupititore kuno kana direct. Samira subscribe. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. We have many content. Concentrate. This is your boy.
concept. Chero zvokuita ngaikai mongobaya kabhero kekaya kabhero mongoti like subscribe zvese machannels vamwe wese tikaisa kulink down below unomaona malink. Don't forget to like, guys. thank you and like our YouTube pages.